Maswera sei muri Zimbabwe. Welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Ndadzoka nenyaya yatapiwa makore nyaya iri kunetsa yekuti musoro watapiwa makore umbori kupi umbori pai uyezve unani. Muri Zimbabwe nyaya yanetsa zviri kunzi nezuro pakapiwa Tafadzwa Shamba natapiwa makore senior pavakabatwa kuti ndivo vanga vane mhosva nezuro zviri kunzi jaji haana kubvira ambobata nyaya yekuti yekubvunzwa kuti musoro watapiwa makore ungava wakaiswa papi. Zvinova izvo zviri kubvunzwa navanhu vakawanda kuti musoro watapiwa uripi. Muri Zimbabwe pakambonetsa gore rapfuura nyaya yekuti musoro wakanga wawanikwa kuDhama Falls. Pakazobuda zvakare nyaya yakabudiswa nemumwe muprofita achiti musoro watapiwa wakaendeswa kuMozambique. Muri Zimbabwe nyaya idzi hadzina kukonfirmwa, asi pane nyaya yakazobuda zvakare murume anzi Thanks Makore, mutwin watapiwa makore senior, achinzi ndiye akapiwa musoro watapiwa musi waakaurayiwa. Manheru acho ari kunzi ndiye akapiwa musoro akaenda nawo. Muri Zimbabwe Thanks akambosungwa gore rapfuura iro achipomerwa mhosva yekupozesa musoro watapiwa. Pakaitwa maraids kumba kwake kumufakose, asi hapana chakawanikwa. Muri Zimbabwe nyaya iri kunetsa, yakanetsawo zvakare even mai vatapiwa. Inyaya inorwadza. Tapiwa akachengetwa asina musoro wake, zvinova zvinhu zvinorwadza zvikuru. Muri Zimbabwe amene munoiona sei nyaya iyi, ungava uri kupi musoro uyu. Zvakare pari kunzi musi wachengetwa tapiwa anonzi Thanks Makore ari kunzi akatorwa pati kumba kwake kumufakose. Ari kunzi aitofarawo zvaaifara munin'ina wake ari kunhamo kwemwana wake. Muri Zimbabwe munoiona sei nyaya iyi? Tiudzei zvamuri kufunga mucomment section kuti ungava uri kupi musoro watapiwa makore.